mangwana nemasikati manjere kwese kwamuri kumativi enyika. Nhasi ndoda kuti kuratidze chimwe chidavado chekuzvuva muridzo. Teererai kamumhanzaka munzwe. Toti iwe wafarira chidavado chakashandiswa kugadzira muridzo uyo, asi iwe hausi kufara nemhando yechiridzwa chiri pamuridzo iwoyu. Handiti pari zvino ungira redu iro rakaputirwa mumhando yeaudio, saka tofanira kutotise ungira redu iro pamhando inokwanisa kuti tizokwanisa kupfekera chiridzwa chatinoda pachidavado chemuridzo uyu. Handiti kuti tidaro isusu tinofanira kushandura chiputirwa cheaudio kuti tichiise isu mumhando yehunyai kana kuti mhando yemidi. Handiti midi hunyai ndo unokwanisa kuti usiye mbira dzedu dzaane kodzero yekuti tinogona kugadzika isu chero chiridzwa chatinoda pamusoro padzo, dzobva dzatekenya chidavado chiya pazviridzwa zvakasiyana siyana. Saka tikabaya mukati meungira redu tinopiwa chikamu chinoichi chiri kuzasi kuno ukuku. Saka kuti isusu tichizvomora mbira dzedu tinouya panapa pakanzipo pitch and warp. Ndikabaya iyo yabva yazvomora mbira dzakavaka chidavado chiya chatoda kuti tishande nacho. Kuti tichishanda nembira idzi wakuuya iwe panapa pakanzipo extract midi, ukapabaya ipapapa mutsara wemidi uchabva wauya ipapapa. Rega ndibaye muone, ndoti okay, apo yabva yaburiswa. Saka ndikavhara panapa ndikabaya panapa kairi, mukatarira kuzasi kuno ukuku ndava nembira dzedu dziyadzi, ndava nemanotsi edu aya. Rega nyatsoavhura munyatsoaona, ndo manotsi edu aya anga akaputirwa muaudio yedu iri padenga apo iyo. Tave nemanotsi edu kudai. Rega ndifambise chino ichi ndichiburitse. Takuda kuti tichitsvaga chipfumbata chine zviridzwa. Rega ndoye pano pakanzi add track, ndouya kuno kuhelion yedu. Handiti ndiri panapa inapapa ndisandadaro ndikauya kumanotes angu anaya ndakuona kuti akati kwati ere nemitsara yenhano dzedu dzatakasarudza. Rega ndivhure ese. Ndichabata command neruvara rwa A kuti ndasarudze yese. Ndoda kuti ati kwati nenhano sere. Handiti muchaona achasvetuka panichabata Q pachinyoreso changu achamva asvetukira kuruboshwe ayo amva ati kwati. Saka pamutsara une mbira dzedu, une manotsi edu, hapana chipfumbata. Saka chipfumbata chedu tinochiwana kuzasi kunoku kune helion. Handiti zvakureva izvo kuti kana tiri pano pahelion, chiridzwa chatichatsvaga panapa chichave icho chichatekenywa nemanotsi edu atakwezva aya. Inzwai. Saka ndakungosarudza. Ndirambe ndichitsvaga.
saka zvakungoenderana newe kuti uda kuti uchisachiridzwa chipi. Handiti ka maita basa ngasangane musikam chinotevera.